wangu njuzi yemumvura painouya panapa pane panze inotanga kutsvaga hembe dzekupfeka mumarabi waiziva kuti itese ipfeke patinosangana nechimwe nemumwe mukadzi anenge ari homeless yotanga kumudza kuti mai ndiri kutsvaga chi mumwe mufesi anonzi Junje pambudza Junje uyu une imwe clue here iye obva atanga for right akambomududza zve3rd inonzi June 3rd building obva anzi kunoendwa se obva audzwa kunzi kunoendwa se kunokwirwa bhazi kuendwa obva asvika pabhazi stop akuda kupinda mubhazi achiona vamwe vanhu vachisa timatiketi tumatape card tumwe tava tiri kumagaro iye manje kuti achisa tape card haana adaiwo magaro zvaramba adaiwo abata cheuyu chemufishi changa nacho zvaramba akupinda zvanzi German sit down peka mari yebasa kudai akumupa mari kanganako but kanga asingakwane but driver akazongomuregedza baba apinda abva apinda mukati baita 1 hour achitase asvika kuakasvika kuaquarium building raya baba apinda mukati achingopinda wangu achibhabharwa neimwe nzara yekuti shit man damn it because anga kuona mamwe mazifishi anga akazara muchitengi chacha akunzwa kuda kudya mafishi aya kuti hai ndine nzara inini shit man damn it bajambira mukati wangu yenge iri njuzu this njuzu was so beautiful wangu zvokuti security yakabva tengaona ko show haisati yatanga njuzu yakaita like zvayaida kuita zvaya zvine show yaida kutoitwawo futi ipapo vanhu vanga vakutora mapictures achiti njuzu yakanaka this show is so beautiful vanhu ava vaita se vagona performance yavo njuzu inyatsoiluka real at that time mfesi uyo yanga apindawo muaquarium iya because anga ajaira kunzwa ipapo everyday pabirthday rake aiuya mukati mwaiza akutofamba zvake achitoita se ari mukati waiza njuzu yachibva yabvaona mfesi akutanga kunoka screen kuti iwewe tarisa kuno but mfesi kana umbozvinzwa mfesi naaramba achirova kusvika mfesi anzi acheuka kuti aono chii chiri kuitika bara acheuka vara haana kurecognize njuzu because njuzu yanga yamukliya memory saka haana kutomboirecognize abva atanga kufamba njuzu yakatanga kurwadza yabva yada kubuda yakuda kubuda yabva yabatwa nesecurity unzi uyoyo anga apinda mumvura that time shamwari yake yakabva yabva mutumira picture daiwa but kundo njuzu yanda